dambudziko tete. Aiwa kaonekwa. Tiri panapa muno muMufakosi. Wamakaunganira ashaya ndiani wenyu? Pano mwana wehanzvadzi yedu anoitwa Stephen Tigere Chimwamuchere. Chii chatora mwanakomana wedu Stephen? Mwanakomana wedu uyu atorwa nemalungs asi problem iyi kwayakabva chaiko kumashure ndekwemadrugs. Akamboita madrugs kumashure uku. Mukanzwisiwa zvinhu zvacho zvichitaurwa zvaisanganisa kuti anwe nemazita acho zvimwe hatizvikwanise kuzvitaura. Anonzi aisanganisa matypes emadrugs akawanda 4 or 5 otora nguva imwe chete iyoyo zvokuti kumashure uku akanga atova neaddiction yemadrugs muno muMufakosi. Saka patazouya takamboedza kukansela tinogarawo kwatinogara takansela zvechokwadi ndokubva asiya but it was too late. Anga atokuvara kare mukati. Paazotanga kurwara ndokuendeswa kumatest ndopaanoti ndakabatwa mwoyo, vakabata mwoyo neBP asi nyaya hombe yanga iri ipapo ndeye malungs ake. Rimwe side rese ranga ratopera uku kumwe kwangu akatobata netutambo. Saka kuzodonha kwaita hatina kushamisika nazvo. Akangozodonha nekutofa asi dambudziko ranga rabva kumadrugs. Iye nemukadzi zvese vaita madrugs. Ivo vane basa ravaiita here kana kuti vakangopindawo mune zvemadrugs iro? Akambenga achiita basa remaoko ndo rakanga achiita. Achinyatsoriita zvakanaka achitozvigarira kwake ega asiri pamba pane mhuri. Zvakangozotanga ikoko kwaaigara ega kumafriends. Zvichireva kuti ndo zvakazotanga futi kudyiga mushando wake nepfuma yake nekuda kwemadrugs iwayo. Saka imimi ndimi muri panapa muri kurwadziwa zvakadii kuti hama yenyu yashaya zvichiburikidza nekutora zvinodhaka? Tiri kurwadziwa zvikuru. Dai anga munhu mukuru, mwana mudikisa ndokuti ataitotarisira kuti ane upenyu hunoenda mberi, isu vakuru tinogona kutanga kuenda. Saka tiri kurwadziwa nenyaya yemadrugs. Dambudziko remadrugs ranetsa muno mumusha weMufakosi. Handigari muno zvangu asi nevana vangu vanogara munava ndo dambudziko ratiri kungoya tichinzwa iromo. Pama muri panapa kubva nezuro, pane zvimwe here zvamanga muchinzwa kune vanga vachigara nehama yenyu kuti mamwe mabehaviors aiita aikonzerwa nemadrugs anotyisa kana kuti asingautarisiri kuti anoitwa nemunhu anorarama upenyu hwakanaka hwemazuva ese ndechi? Anzi airara achishaudha achiita noise usiku hwese, akangotanga kurova vanhu, kutuka vanhu kuti azodzikama. Anenge atomborohwa nevakoma nevanengena kuti ambozodzikama. Aita noise pamba zvekuti panga pasingarariki. Saka mungati kudii kune maauthorities vangabatsira kupedza madrugs zvikuru sei kumapurisa nekumakotsiko? Mapurisa nemakotsi nzwiro yandakaita nezuro nekuti ndaiedzawo kukurukura nevamwe vabereki. Madima manhara mapurisa vauya vaita action. Vari kutaura kuti mapurisa anotombouya asi pundutso chaiyo kuti tabudirira tagadzirirwa chii, vabereki vari muno muMufakosi havasi kuiona. Vanotomboenda mapurisa otouya. Saka ameno ndofunga kuti mapurisa acho ngaite imwe action irimo kupfuura yavari kuita parizvo nekuti hazvisi kubatsira asi kuuya vari kuuya. Tinombonzwa here kuti vanosungwa kazhinji kacho vanhu vanoashandisa kana kuti vanoatengesa asi vanosupply havasungwe. Mungatowo kudini zvazvo? Ichocho ichokwadi. Patachitawo tsvakurudzo nekuda kwerufu rwemwana wedu uyu zvinonzi kwacho kunotengeswa ikoko. Mapurisa akauya tinotongona vaakutoenda zvichireva kuti ameno kuti vanenge vakurukurirana chii. Atona kuti supplier uyu anotozikanwa nemazita avanotoziva asi mapurisa vanoenda hapana chinochinja. Vanhu vanongosara vachingotenga hachizivi kuti zviri kufambawo sei. Aiwa, tinotenda nehurukuro yamaita nesu pano paSly Media TV. Mazvita henyu. Tete tine urombo nehama yenyu yashaya. Mungatodza kuti hama yenyu yashaya ndiani? Mwana wehanzvadzi yangu. Mati anonzi nezviya? Anonzi Stephen Tigere Chimwamuchere. Tingati kana tasvika panyaya yekuti Stephen ashaya iye zvinezvi, tiri kunzwa kuti anga achipinda mune zvemadrugs. Imimi kwamuri chishamiso here chokuzoti upenyu hwake hwazotorwa kuburikidza nekutora zvinodhaka? Zvazvisiri chishamiso because
nemadrugs aanga achitora anga asisina kana nguva yekudya kana nguva yekuzorora kana nguva yekushanda angowo munhu wekuti anongofunga kutsvaga zvinomudhaka nguva zhinji. Saka zvina kumbotishamisa because akanga ane nguva refu achizviita. Asi zvinorwadza zvakadii kuti mwana wezera rechidiki atorwe upenyu nekuda kwezvinhu zvinodhaka isi tichitarisira kuti ndiye ane future mangwana tiri kuisa mukati memaoko ake. Ndizvozvo zvinorwadza nekuti kana mukatarisa vamwe vake vese vari ipapapa hapana mupenyu, vese vakungoita zvemadrugs. Tichitarisira kuti vachaendawo kumberi but hapana kwavari kuenda nekuda kwemadrugs. Havachafunga kushanda, vakungofunga kutsvaga mari yekuti vadhaka. Ende ndo pavari kupedzisira vakuzoba vakuurayana. Mukatotarisa pamwe akaurayiwa nezuro, akaurayirwa nyaya ye50 cents nekuda kweskangi atosvika pakufa. Saka hapana chimwe chinhu chavachafunga kunze kwekudhakwa. Saka zvinhu zvinorwadza. Dai kuti tisasangane nematambudziko akadai ekufirwa nehama vachiri vana vadiki, munofungudza kuti dambudziko ringapedzwe sei? Izvi zvakutoda mapurisa chaiwo kuti agare ari panzvimbo, nekuti tega vana hatichagona kuvatsura. Kana ukada kuti utsure munhu wakubayiwa nebanga wakurohwa, saka hatizivi kuti tega vana chaiwo hatichagona kana kuvatsura. Dai vemutemo varivo vatibatsira kuti vana vatsurike kana kuti vagare panzvimbo yavari kuti magaza anenge aine madrugs acho, vakabata vanhu vari kutengesa nemasupplier, pamwe zvingatiitire zvakanaka. Because mapurisa akangosvika pane vemadrugs ipapo, sometimes vanogona kungosvika wotoona mapurisa aya kubva asi vanhu vanosara vachitengesa madrugs. Hatizivi kuti vanenge vapiwa mari kana kuti vanenge vaita sei, but hazvina zvazviri kubatsira kuuya kwavari kuita. Ngavauya vachibva vatora munhu vakambovavharira, ndofunga zvinotiitira zvakanaka. Stephen anga ane mhuri here? Stephen anga ine mukadzi nemwana akashaya, mukadzi aripo, asi mukadzi wacho anga akutotora zvinodhaka izvozvizvi. Zviri kureva kuti imba yatovharwa? Imba yatovharwa nekuda kwemadrugs iwayo. Tingati mumba mavo mana Stephen ndiye chete ranga achisangana nedambudziko nemukadzi wake, kana kuti pane vamwe vechidiki kana kuti vakuru kana vadiki kwaari vanga vari kupindawo munyaya imwe chete? Pane mumwe, patori nemumwe izvo zvakatorara nenyaya yemadrugs iya, asi kuda kana kuona vanhu ari kungowanda ari kutorwara nekuda kwawo madrugs. Ari ane waStephen kana kuti wenyeme hanzvadzi musikana? Haana chaachaita, izvina kugara akangowanda akarara achitya vanhu nenyaya yemadrugs. Saka tikutoona ungedza akutodambuka kana kuti utano hwake chaiwo hapasisina. Anga achigarawo pamba pamwe chete ipapa here pane rufa? Papa pachigarika sei pamba pane vanhu vanotora zvinodhaka? Kutongoshinga. Takatarisa unhu hwavo zvinonzi ndezvipi zvaachiitika? Tinonzwisa kuti pamwe musingagari kuno, asi zvamunonzwa kuti kumba kumufakosi kuri kuitwa zvakati. Vanogona kutanga kurovana kana kuti kana akashaya mari yemadrugs panorwiwa. Vanhu vanotokiya madhoo kutobuda kutotiza kuti unogara kune dzimwe dzimba, votonogara mumanext door. Saka manext door anga kutoziva ndizvo zviri kuitika. Vakaona vatanga kunetsana, vamwe vanotora vamwe vachivaviga, asi vaipwanya mawindo. Ukatotarisa zvatanga ashaya mari, mawindo ese akapwanyika kana zvavabata. Chikumbiro chenyu kucommunity yemufakosi chingave chekuti chiungu mataura nezvemapurisa kuti kucommunity yemufakosi kuti vari kutengesa varegedzi, kunyanya vari vanhu vabereki vechikadzi kana vechirume, ngavambosiya kutengesa madrugs. Kunyange zvirozvo zviri kuvararamisa, asi vatiurayira mhuri, nekuti hatichakwanisa kutsiura vana, hatichakwanisa kutaura nevana nekuda kwemadrugs iwayo. Saka ivo vakaregedza kuatengesa, vana ava vakaashaya, pamwe zvinotiitira zvakanaka. Saka ngavaregedze kuatengesa, vosunga vari kutengesa vacho. Tataura zvikuru nezvemudambudziko remumufakosi. Imimi kwamunogara kwakamira sei nenyaya dzemadrugs idzodzo? Zvakangofanana, indogara hangu Chitungwisa. Nzvimbo dzinonzi magaza mapurisa ndo pava kutodyawo nawo. Saka ndo dzimwe nzvimbo dzatoda kuti dziparadzwe, nekuti unogona kungoti saizvozvo kana ukati ufamba kana 2 am chaiwo unoona vana vakagara vari pagaza, hapana anokwanisa kurara nekuti vanenge vanwa mutoriro, vaputa mutoriro wavo uya. Nekuti ukaputa mutoriro haurari haudyi, chii chichaitika? Unogona kuita 2 weeks usina kurara, unogona kuita 3 days usina kudya. What's next? Izwi rekuti Gaza maritaura kakanyanya, Gaza zviri kureva kuti chii? Ndo nzvimbo inotengeserwa madrugs, vanotengesa vachiputira ipapo, ndo Gaza. Ndo Gaza. Kangonzwa panonzi paGaza chete ndo pamuzinda wemadrugs. Naiga.
aiwa tinotenda kunze kumwe kana pane zvimwe zvamungada kutaura zvamusina kuburitsa mudundundu menyu takatarisana nedambudziko rekutora zvinodhaka riri kuitwa navana vadiki vari munyika yedu zvikuru sei mayouth. Vatishungurudza ngavasibatai vanhu vari kutengesa, vabereki vari kutengesa madrugs ndo vatine chichemo nawo kunyanya. Kana vana tikavatsiura tigona, asi tikuda vabereki vari kutengesa, vari kusupply ndo vatiri kuchema navo. Nekuti vana vakashaya anovasupply madrugs anoregedza kushandiswa, asi as long paine vari kusupply madrugs, kana isusu vabereki tatofa takutofa nekuurayiwa nevana. Ende mukatarisa nguva zhinji vana vari kuuraya vanenge vakadhakwa, anozobepura kana asoba after kana 3-4 days, kana kusatozvifunga anenge achitoti ndachitoda kutouraya bosa kutoita achiziva nekuda kwemadrugs but achishandiswa nemadrugs. Saka tiringodawo vari kusupply vacho ndo ngavabatwe, vari kunwa vasiyai asi vari kubatwa, vari kusupply ndo vatakuchemawo navo. Aba tinotenda tinoti panguva yakadai Mwari yakunyaradzei nekuti kurwadziwa kuripo kuri paviri pakuti mwana aurayiwa nezvinodhaka uyo zvekare ihama yenyu yemumhuri yaenda nguva isati yakwana asi nekuda kweinfluence yemadrugs maita henyu. Tinotenda. Baba, tasangana nemi tiri parufu rwaSteven. Imimi munozivana naSteven hao? Mwana wakakura chingogara tese, mwana womuraini wedu munhu angachizviitira basa rake kumakombi vari mahwindi avo. Zvaizoita tasingazivi asi kaidhakwa zvakamukomana kedu, asi nyaya yatiri kuchema nayo munomufakosi nyaya yemadrugs. We say no to drugs, say no to mutoriro, say no to drugs. Ndogondo yatiri kuchema nayo, hatichakwanisa kutsura vana. Mwana ukamutsura akunozvisungirira, ari kumwa mapiritsi, ari kumhanya kumapurisa kunotiripotera, mubereki ndo yanchitorwa. Vari kuda freedom vana yakanyanyisa, vana vari kuda freedom yakanyanyisa. Hachaziva kuti mutemo wacho ndo zvawaviri, hatichakwanisa kutsura. Ende ndikabuda kuenda kubasa ndasiya mukadzi, ndokona kudzoka kubasa mukadzi aurayiwa nevana sezvakaitika muna sezvakaitika. Saka hatikuda we say no to drugs. Zvoti munomufakosi ndofunga tine machi musi wa 22 yemunomufakosi we say no to drugs. Makatanga kuziva kuti Steven autora zvinodhaka rini semunhu aizvishandirawo? Aiwa, ndingaziva hangu kuti aizvifambisa sei but waenwa hake zvinodhaka anga asingabati. Ende semanzwira andaita nemunhu aripo pangoma ndiye aifanira kunge akatoponda, uye yange tiri shamwari yemunhu amuurayo, ishamwari yake, vakatozvira vese sadzi. Saka akangoitiwo kuruswai kuti haidi une dombo rakanga rakandwa, ende panzvimbo pavanoitira hapasiri pazvakaitikira. Uye wakanga watotisa kubva panzvimbo ipapo, uye ndobva ateera semataurwa zviri kuitwa. Bhozi aripo nguva kuti aripo apo aifanira kunge akatinisana naye pachavo vanotamba vese, but we just say no to drugs. Mutora zvaSuper Michaela naBison pachavo ishamwari yake, but we just say no to drugs because hatichaziva kuti chii chikunyazoitika, but madrugs atiurayira musha. Sei pazofunga kuitwa match musi wa 27? Bereki taneta nekubirwa zvino mudare, ukasiya hembe kana ngobudisa foni kana $20 vanenge vatoinayo, foni yako vakutotora kunotengesa. Saka we say no to drugs. Munofunga kuti chii chakonzera kuti vana vapinde madrugs? Nyaya yekushaya mabasa ndo reality. Kushaya mabasa ndo waita kuti vana vaite madrugs. Kushaya mabasa ndo kwakonzeresa. Saka zvingapedzwe sei? Hurumende dai yapindira zvakasimba migomo, ndo kutaura chokwadi. Mabasa ndo akonzeresa. Havachada kusenza vana vedu, vangoda zvinhu zviri nyore. Vangoda zvinhu zviri nyore, vakomana vacho vasikana vacho. Saka we say no to drugs. Aiwa, tinotenda nokuti paukomend paSlamita. Ndiani wangu wandataura naye? Elaya Kagona. Tinotenda vamukomana Elaya Kagona. Ndiri muraini munomu, ndogara pa1 apo. Tinotenda maita basa. Thank you. Wabo, alright, alright. Zvinhu zvikubva zvikuzikanwa. Vanhu vacho murungu variga variko vachifamba vari kunze. Vachikuwadzira vakomana kunze. Zvinofadzira zvinhu zviri kuitika. Tichasvika ini zvichida izvo. Every day ukada unotenga chimwe usiku haukwanisa kuchitenga. Bhozi vakomana munenge vaita se vafidwa zvinhu already. Saka nyaya iripo ari kuzvisaplaya wacho yeka. Emangopedzerana naye. Ambotipowo society. Mabasa hakuna tiri kunyatsozinzwisisa.
patipiwo mukana titese musatipe zvinhu izvi takumbira super Mikela wakamira sei tosangana parengi tichienda kumakombi china mabasa everyday tese tokwira tese kombi tosangana ndiyepisa totoshaya kombi totombodzokera kumba andona patizo zvinongosiwa chitese zvingosirculate izvo kunonakidzere mangwana uyo abayo apa pane mariro kuna kurobhurai kune mariro what's that tichasvika rini takadaro dai matibatsira dai matibatsira ipapo mambozvimisa zvinhu izvozvo timborarama life inorarama vamwe iri normal kudiwa kuti brainwash mamuchisenzana super Mikela kubasa kwenyu mamuchishanda sei hatishandi tese tosangana parengi kukwira kombi tichienda kubasa hatishandi tese yangaita zvanenge achiita isongosangana nawo parengi ichienda kwandikuita se kwandiri kuenda pane zvamuri kunzwa here zvakaitika pakati pake naBison nezuro pakazotemwa nedombo takazonga zvavangutaurika kuti vakomana vakanetserana can you imagine $3 haisi $3 vakomana vane zvanenge vatomboshandisawo zvinokuita uite angry mozonzwa kuti mazonetsana nezvinhu zviri simba handikona $3 kunikasabata renti unondipisira kaumba hakuna zvinhu zvakadaro ngatimbostopa izvimwe iro dambudziko irori madzokorora ramadzokorora zvekare kuti dai vanhu vasungwa nenyaya yemadhiragi dambudziko rakakura zvakadii muno mumfakosi haritoiti haukwanisi kutrafila ukamukwanisa ngoziva kuti dzati kuma8 9 10 famba ukagadzira bozi unongobvutirwa foni yako unongotorwa zvinhu zvako zvawanazvo bozi vanenge vane zvivindi handiono zvinhu zvacho vanozviwana zvinobva ikoko kusaitu bozi kana munhu akamablack label angaite zvivindi akamakazi vangaite zvivindi kana dhiuti andiri kuzvitengesa zvinopa chimiro chakadii kuti apo pane mariro sekutaura kwamaita pano pana Mikela pane mariro kuseri uko mukomana akabaya amai vake nyasha bandawe izvo zvezvo zvinopa chimiro chakadii zvinosoresa remufakos zvinoita zvikaita kutsvaga basa izvozvo ndakatonzi ava ndimufakos vaona kuti urai handikona ndokutsvaga sei basa racho kuzitare kumarengi chiro katarisa pese panongonzi mufakos saka it's not fair zvinoti zita rasiyana nakare kare vaMufakosi yaizikanwa nekuprodusa mastars kana vatambi vebhora iye zvinezvi zvakamira sei zvinezvi yanguzikanwa nekubuza mabaya nemapanga nekutema nazvitina ndova kutongoproducika and it's not fair hazvinakidzi zvinoshoresa mune vanhu vanoti vakadzidza muno maenda kuchikoro vakaita sei but iwe ukanzi wabva kuMufakosi munhu akatanga ngofunga grafu nezvaakaona pafoni pake zvichitaurwa neMufakosi hazvichatobuditsi zita rakanaka zvakutishoresa zvakutinyadzisa tinotenda mukomana kupa pfungwa dzenyu pafly media tv tatenda baba tine urombo nerufu rwaSuper mune ukamana here Supa muningina wangu muningina wenye meme ndine urombo nematambudziko nekushayikirwa naSuper Mikela zvakawanika shoko rokuti Super hakusisina rakasvika sei kwamuri uye nguvai zvatakaita tiri panhamo iri papo pari kurira ngoma pamuri kunzwawo sematauro atiri kuita ndakati ndati tendere ndikuperekedza hama dzangu dziri kuendawo dzanzauya nozobata maoko ndikunzwa kuti Super atemwa nechidhina afire ipapo ndikati ichokwadi handina zvibata zvakanaka saka zvakatsviguridza ndanzonzwisisa vanhu vaenda makuseni ano kuti vanonzwisisa chokwadi kuti zviri kufamba sei asi ndanzwa kuti tamusiya mumochari mwana akatsakatika ende mari mwezero ndandinaye panhamo iyoyi yamuri kunzwa iri kukurira ngoma ndandinaye tikatowanidzana ndofunga kwamapasti 1 ndizvo mafambiro azvakaita kusena namona tichitarisa tiri kunzwa kuti neakamutema Bison sekutaura kwazviri kuita vanga vari vanhu vanogara munharaunda imwe cheteyo muchizonzwa kuti atemwa neshamwari yake makazvikamuchirawo sei zvakandibata nekuti Bison aitobva kumba kwake kuzotora Super ndotovaona makuseni vachifamba vese vachitoenda kuti vanoita basa ravo remakombi ende zvakandibata zvisingaitei kuti Bison vatadza kutaurirana sei kana umwe wako akutadzira wiriranai motaurirana kana iri mari ndikati ndine chikwere chako ndinokupa kana dai but zvakandibata kuti anzi Super azotakurwa nhasi makuseni kurara usiku hwese ari papo zvandibata
tinonzwa kuti iye Bison paakatema Super Michaela akabva azotiza kubva ipapo. Mune ruzivo here rwekuti akazobatwa nemapurisa? Ruzivo handina, handingapupuri chokwadi pa ruzivo handina. Asi mambokwanisa here kubatana sevanhu vanga vachigarisana muarea rimwe chete kuti mutaure nevabereki veBison kana hama dzake nekuda vaBison handitoziva kuti paanogara anolojere kana kuti anodi, asi chandinoziva vepano ndo hama dzangu dzepano. Saka kukwana Bison umo ndinganyiba zvangu handitauri pupuri zvakaipa. Aiwa tiri kunzwa zvimwe zvokunzi pavanenge vachiita basa ravo remakombiyuta kazhinji kacho vanenge vakadhakwa nemadrugs. Mune ruzivo nazvo here kuti vanga vachipinda pakushandisa zvinodhaka pavanenge vachishanda kudai? Zvinodhaka zviriko, hauzive munhu paunosapesana naye kuti anomwe. Kana ndinaye inini tinomwa katembiya kana ka 8 PM kana tati kuda kumwa skadi tinomwa panguva iyo. Asi izvo zvimwe zvacho halikwanise kuzvipupura nekuti ina handisiri kwazviri. Zvakunzi mutoriro izvo ndonzwa kuti anobata handikwanise kuzvipupurira nekuti inini skadi netembiya nenyati tinomwa tiri pamwe chete. Saka munofunga kuti zvingapedzwe sei zvemadrugs izvo zvemukoma wangu? Zvemadrugs izvika etangoti say no to drugs. Semapurira anamboita pekutanga dei madrugs kuva nedu ngatinamatiri kuti Mwari atikomborere tirege vana vedu ava vasabate madrugs aya. Tidzidzewo chikoro tikoedza effort yekuti tivaendese kuchikoro. Tinotenda zvikuru, maita basa mukuru. Tinotenda maita basa. Vataure zvichemo zvavo zvavanoda pamwoyo pavo. Inini ndikutaurawo zvichemo zvangu zvandiri kudawo pamwoyo pangu. Kuti mutemo wakanga wakaiswa nehurumende kare kare, hurumende yakabvisire mutemo iwoyo. Mutemo wokuti anenge auraya munhu ngaurayiwewo. Hurumende yakabvisa mutemo iwoyo. Mutemo uyo wanga uripo usina kubviswa. Pasina muno muZimbabwe pasina ari kuuraya munhu. Tarire munhu akauraya munhu anotisa abatike. Vana yezvino vari kuuraya vabereki, vari kubata vabereki vavo repi vovauraya. Saka hurumende yakabvisire mutemo uyo wakanga uripo nakare nakare. Inini ndinoda kuti mutemo wehurumende baba vedu varipo ivava ngavadzorere mutemo wakanga uripo kuti auraya munhu ngaaurayiwewo. Tinotonzwawo kufarawo kuti zvakanakawo. Mutemo iwoyo ukaramba uripo tinotofarawo. Hakuna munhu anenge achauraya munhu, anenge akuziva kuti inini ndikauraya mumwe ndichaurayiwawo. Super Michaela Ashaya ndiani wenyu? Ndiani wenyu? Uyu ndatezvara. Ndatezvara. Makaitambirawo sei nyaya iyoyi paakaiva chinzi Super atemewo? Titoriwo kumariro, tatouyawo kumariro kunozobatawo murooro wangu akaroorwa nemwana wangu. Saka tatouyawo kuzobatawo maoko. Ndozvatakoitirawo zvichemo izvo zviri pamwoyo pangu. Izvozvo ngazvidzorerwe zvakare pazvanga zviri. Mutemo wakanga uripo iwoyo ngaudzorerwe. Ndikauraya munhu ndodawo kuti ndiurayiwewo. Hama dzangu dzirwadziwewo. Avo vaurayirwa hati vari kurwadziwa, vari kuchema, zviri kufadza apa zvona. Saka ngaudzorerwe mutemo uyo wakanga uripo nakutara. Tinonzwa kuti shamwari neshamwari, asi nyaya yazosvika pakuti vazodai inyaya yekuti vanenge vasisanyatsofunga zvakanaka nekuda kwekutora madrugs. Pamabva imi muchiuya kuno kurufu kuno, zviri kuitikawo here zvokuti vechidiki vari kutora madrugs? Hapana zvandichapindura mubvunzo wangu ndiwoyo wandangokumbirisawo kuhurumende kuna baba vedu varipo ngavadzorere mutemo wakanga uripo. Tinotenda tete.